yakamira yakadai. Ndiri musikana ane 24 years. Muna 2018 ndakasanganawo nemumwe mukomana tikadanana hedu, asi taiwirirana kuti tinozoita bonde kana taroorana, sezvo ndaive ndisati ndamborara nemukomana. Akatenderana nazvo. Rimwe zuva takaenda hedu out samazuva ese, asi ndakashamisika munhu achindiendesa kwandaisaziva. Akasvikopaka mota yake pakati pesango ndokundimanikidza kuita bonde. I tried kuchema kuskrima, asi zvaisabatsira, so akati apedza hake ndakabva ndatoramwa kuenda kwaaida kuti tiende. Ndikamuti andidzosere kumba. So from there, pain yandakanzwa dhei raakandibata nanhasi pain iyo ndinogara ndichinzwa. Zvakazondirwadza. Aiva ava kuda kuramba achivata neni. Ndakabva ndamuramba akabva. Ndakabva ndamuti enda kune imwe girlfriend yake aiva nayo, asi aindinyepera achiti ibhebhi refriend yake. Pandakazvibata kuti igirlfriend yake, ndaigara ndichimubvunza achiramba. Akazoti ndamuramba. After some weeks ndakazonzwa kuti atotizirwa nemusikana uya aimbonzi ibhebhi refriend yake. Ndakangoti hazvina basa. I tried to move on, but problem yandanayo, kana ndikaita boyfriend handichina mafeelings nemunhurume. Boyfriend yangu ava kuda kunoroora, but kuti ndimuudze kuti handina mafeelings naye, ndinotya kuti anobva andisiya, because vese vandaiudza vaibva vatondisiya. So ndokumbirawo advice kune vese vakateerera. Ndoudza here boyfriend yangu chokwadi, ondosiya. Now I'm confused, hama way. Ndodiiwo. I tried zvese kuti pamwe ndingaitawo mafeelings naye, asi zvaramba. Zvese anonditira hapana chaasingaite, zvese anotraya hake. Please help me hama. Ndichatevera mucomment section.